ine dzidziso ine nhungamiriro yekuti pagwara reupenyu ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori topa kumatendo kuvayara shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Ndiyo ine dzidziso, ndiyo inotipa isu gwara reupenyu, ndipo patinowana vanasekuru nemapositori vachitipa gwara reupenyu, togopawo matendo kuvayera shumba vakatidzidzisa nezambuko racho. Ndiwo akatipa vabatsiri ava, vatipa vabatsiri tigove nedzidziso. Sandro Sanja kuti mfeso angakafana nenini panyaya ane HIV positive. Thereafter iye abirisa waya pamkazi wesese $100 amatenzo vari nani basa amatenzo vaingohura vari vega. Asi tine chikumbiro kuti kana maakubudisa ngatitsudze varume vevanhu nevakadzi vevanhu, kana vachida kuita zvemishanga vaite zvemusha, kana vachida kujoina isisu kuchipfambi ngavatijoine tizive kuti takawanda sei nekuti vari kutitorera makastoma. Asi vanhu vari kuti vanozva vachikundirwadza baba ka vari mudzimba baba sati akutoti akuna kupinda mudzimba tauda kutoti aiwa akati vanopindawo ka isu tiri kunze nekuti vari mukati vari kufarira zviri kunze, isusu tiri kunze tiri kufarira zviri mukati, but zvashaya basi vasiwa vakadaro vatorima mudzimba sati atoti aiwa vari kunze topindawo vari mukati vachibudawo timbochinjana zvino zvashaya basa varima mudzimba dzavo. Unganyime mpururu musha una harangero tokumbira kakune minhai mudzimire mabereka ana amutina mpururu kanhai mukanyayo mandibaya tokumbira gwara reupenyu. Nauya takukupai kamuri yeZimbabwe. Ndinokumbirisa zvangu kana muchinge muine vanyari kana aiwaka musaone muri pamwe chete. Musaone muri pamwe chete. Nhau iyoyi hainyasobuda zvakanaka apo neapo. Uyezve nhau isati yatanga ndingangoda kukupai background information. Background information ndeyekuti pane murume anogara murushinga. Murume iyeyuka akadanana kana kuti ari kudanana nevakadzi vevanhu vanokwana kuita 15-16 zvichikwira kumberi ikokoko. Zvakabuda mushure mekunge adzimai vake vabata foni yemurume. Ivo vadzimai ndobva vazongoti regedza ndisenderawo sahwira wangu, sahwira uyo akatumirwa, ndobva akanda kamugrupu reWhatsApp remurushinga. Tichazokupai chikamu chinotevera taakutaura kane vacho vari involved panhau iyoyi, asi zvanhasi ngaiwa tokupai padiki patiinapo ipapo. Farirai chirongwa, vanyarikane aiwaka ngavasuduruke, musaone muri pamwe chete. Please tapota. Atinokukwazisai muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Nhasi tiri muMashonaland Central Province kurushinga, macho pahasha perushinga, pamoyo perushinga, apo pari kuitikawo nhau inokatyamadza, nhau inoomesa mate mukanwa. Murume mumwe chete kudanana nemadzimai evanhu anodarika 15 vamwe vari kuti 16. Nhamba iyi ndo inozivikanwa, asi zvinotarisirwa zvakare kuti nhamba inogona kunge yakakura kudarika yatiri kuziva, nekuti evidence yakabva pafoni yemurume. Ko vasina kutora mapikicha acho tichakupai muri yeZimbabwe, asi tichaedza kuvhara pese panonyadzisira. Mungoona zvaakaita mapictures acho.
chiri kushamisa panhau iyi ndechekuti vese madzimai aitorwa aya vakadzi vevanhu. Vamwe vacho vari kunzi vane mari chaiyo chaiyo varume, asi madzimai akabuda mudzimba dzavo achienda kunodanana nemurume anonzi Bhonzo. Hatizive kuti Bhonzo ndiro zita rake here kana kuti nderekupiwa neruzhinji. Senguva dzese mhuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Regai tichitenderera kanzvimbo ino yeRushinga katitaure nevagari vemuno tinzwe kuti vanoti chii. Vacho vane mifananidzo ndaona vairi vatatu asi varamba kubuda pamakamera. Ikodzero yavo yekusada kubuda, asi ndizvo zvavakaita, ndo zvakaitika munzvimbo ino yeRushinga. Regai tikupei nhau yedu yezuva ranhasi. Chimwezve mhuri yeZimbabwe motiregerera mapikicha acho tazoona akakodzera kuti asange achibuda pachivhitivhiti. Naizvozvo motiregerera tikwanise kukupai mifananidzo nemachatsi acho ainyorwa. Aiwa, taona zvakakodzera kuti tisakupei asi tinazvo. Hazvinyatsobude zvakanaka. Naizvozvo motiregerera hatisi kukwanisa kukupai zvakare mifananidzo yacho. Zvakaitika muno muRushinga ndezvekuti pane madzimai anga asikafambe zvakanaka munyaya dzekugara mudzimba dzavo, vanga vachingoita zveikungopinda-pinda. Saka madzimai aya mushure mekupinda-pinda kwavanga vachiita, panowo mumwe akazongoitawo munyama wekuzongobatwa kuti ndiye azongonziwo ndiye anechi ari kudanana nechi nevakadzi avo. Asi zvinokuratidza kuti vakadzi vagara vachingodini vachitodanana nevamwe varume havasiri wekuti wari kutanga, nekuti ukada kuzvitarisa kuti tingati isusu namba yevakadzi wando wakadaro ungadanana nevakadzi wakawanda kudaro wangadanana nemurume wani. Azvinoti wachishamiso kwati takatozviona pasocial media kuti ndo zviri pona iwo foto renhanhingi atobuda wani nhingi atobuda wani, but tarisikatarisa kuti ndo zvinofanira kunga zvakaita vakadzi wese vari muno mukudanana nemurume wani. The whole word kudanana nemurume wani waifanira kunga wachitozivana kuti asi nhingi uyu munhu atodanana ari kudanana nhingi, but ari iye murume ari wani. Saka zvakatichinotishamisa 27 ari wani. Saka wewe wasumuchira nemukadzi wako iwo imbomira shama taurako. Saka zvinhu zvakatotishamisawo isusu kutoona kuti ndo zviri kuitika munzvimbo izvozvi. Nanhasi hatisati kunyatsogutsikana kuti ko ndiwo here wakadzi chete waidanana nemurume iye kana kuti wane huwani. Handingangoti ndozvo mazira andinoitawo chete wani. Zvandinozvani chekuti mufesi uya angakafanana nenini panyaya ane HIV positive. Thereafter iye aibudisa waya pamukadzi wese $100 amatenzo vari nani basa amatenzo vaingohura vari vega, asi atori nani musabosi. Ndati zvakati uyu mufesi uyu akanyika wakadzi wese kuti varume vacho vakadzi vese vakatiza, varume vacho vakatiza futi. Pane varume 2 anonzi Muwirimi akatiza mukadzi wake, kovhakati anonzi ari musozvo anonzi zvimuzeka akatiza futi, tiza mukadzi asi vakadzi vanenge varipo. Saka ndizvo here zvomotaura izvo. Saka ini mapiroro wasiya imba yakanaka inodhura mudara zvoti autori nemba yakafanira even you, but thereafter let me tell you Mr. Bosch, imwe yetsina yapinda muarea. Saka which means what? Akachafamba chomunhu wana anengwana 27. What, it's okay, but Mr. Bhonzo dakwata wakangofura nemuarea kama inini ndakaona usiku ndoro ine wandoona ndoro imhosva yawo here Mr. Bhonzo kana kuti imhosva yevakadzi. Why did you sex even you wakadzi wane misi wani ndati vakadzi even mukadzi wako anzani anzamani ashila wandosuku ingada kutonyengo zviripo. Sorry Mr. Bosch, but chandida kubatsirai ndichakuti vakadzi mazaona anenge vane mweya wenungo, vanenge vane weakness. Boza kuti kamuRushinga munomwe handizoti kuwana kwarara zvinoitika here, but zvakuitika zvinhu zvakati kurei. Inyaya yekuti ivo zvavakuita
kwete iwe wega nditaura vasina kubuda pasocial media tine vakadzi onosvika 17 vari there after zviri kufamba sei muno murushinga zvatoziva zvishoma shoma takazongoonawo mapictures vachiitawo zvavaitawo nekuratidza kuti vanodanana nemurume ndo zvishoma zvatinongoziva. Mapicture yanga akaita sei? mumwe wanga akatsvodwa panzeve, mumwe wanga achitsvodawo pamuromo, vamwe vachidyisa. Ndo zvatakangoona izvo. Ndezvipo zvamunoziva pamusoro penhau iyo? Hamuna zvamunoziva? Nekuti yakumadzimai ka maakuramba nekudai ari murume akaita scandal makuti manje madzimai ka ndonyara chii chakaitika? Muri kunyara nei? Zvakaitwa nevamwe vedu izvozvo zvokusagutsikana nevarume wavo mudzimba. Saka imimi chenjedzo yamungade kupawo kune madzimai ndeipi? Madzimai kungoona kuti madzimai gutsikana nevarume nyika muri mudzimba umu, murume unoye wanenge gutsikana naye zvaari izvozvo ndo zvaatori murume wako ndokada achingogutsikana naye ari wani kudaro. Asi madzimai varume vanga vasina mari here? Vanhu vane mari here vati vanga vari varombo? Vamwe vanotenda kumabasa asi ngoti chihure chete chechangobata. Mumwe wemadzimai acho aiwa handisi. Hamusi mudzimai wani? Komaziva sei zvabhonzo? Toda kuti mutitsanangurire zvamunoziva nezvabhonzo. Hamuzvizivi? Asi muri kufara nezviri kuitika munzvimbo menyu? Hazvifadzi. Hazvifadzi zvavakaita. Sei zvisingafadzi? Vakaputsa dzimba dzavo. Vaitolwa bhosvo ndakatoona mufirimu mamaiwo vaitolwa. Ndiana amai ivavo? Mazita manje. Mazita pamavhidhiyo alipo. But vakarowa muno murushinga vano varume wavo. Vano varume vese. Nyasotitsanangurai zvakafamba sei? Anamai vanoti muridzi womurume murume aipikicha mavhidhiyo kuanenge ari kusango kweko. Saka achipikicha mavhidhiyo kusango kweko aizochengetawo wiga mufoni. Saka mai vai vakazoita research hameno vakagona sei peteni ndobva vazobata zvirimo ndopavakatanga kuisa pagurupu watsamwa vavakuisa kuvanhu vese. Zvinova izvo zvokuti anamai wavo ndo muno murushinga vakuzodzwa vakuiswa magurupu evanhu murushinga muno. Zvinonyadzisa ka izvo? Takanyara. Mati mapicture acho vaiite chi mapicture? Amai ava vaitonanzva nhengo yevarume hambenoti inodyiwa here kuonawo kwenyu. Nofunga iyo yanga ino maaizi. Iwane ramai vakaita izvozvo? Wakati wandei pamurume wani. Saka murume ndiye aida kunanzviwa? Aitochiwa. Asi hazvisi zvemushonga here izvo? Yudo. Rudo? Yudo, Okay. Zvinonyadza. Zvinonyadzisa. Takanyara nokuti zvakapinda kuna vanhu vese everybody. Saka hatinyari kuzvitaura. Haisisikire. Nyaya yakaoma. Tinoti tikaitarisa kuti titi mudzimba makamira musha hamuna. Nekuti vese vataiona vaiva vakadzi vevanhu. Vamwe vane michato. Vane mari varume vacho. Vanotori nevarume vamacivil servants. Kwete isusu mavhenda zvatirikuita tushupika so. Vanotoenda nemapaisiri omuona mukadzi wemunhu achienda kumurume womunhu. Wesofiti vakadzi vava vanotenda kumuridzi wemukadzi vachinonyebera ushamwari. Anditi wopinda wotara nemukadzi yeti uri kuchera murume wamabi ako zvinobuda. Hatizvifariri because hatinganyebera toya pala pandosvika ndoti ningani ini kusani ndonotora murume wako. Hazvinaka hatimbozvitarisa. Tozotarisa kuti pavarume vacho nekuti nyaya yatendera yanetsa. Nyaya shuwa yakaitika muno murushinga inokatyamadza inonyadzisa. Dai zvakaitikira kumasinhu madha taiti aiwa zvinowanika muupenyu. Asi nyaya iyi yakaitikira kumadzimai evanhu vane varume vavo. Havashoreke varume vanoenda kumabasa vanowana mari.
zvasiyana nesu tinonzi tinogona kunge tiuya kumusika kwatiri kuendesa zvamuri kungoona kuti pamwe vari pano vari kutsvaga mari nezvese asi tinoshingirira kutsvaga mari nemusika asi toshamisika vane varume vane muchato vamwe vacho vakatochata tikatenda kupemberera kuti aiwaba abedu aroriwa achata zvanaka but vakatozonga outside vachichita saka tozotova kuti muchato hauite sei haushandi 2 tatikatibvofudza pamwe kuti kuva mukadzi wemunga hakunyanyoshamisira kana zvinhu zviita semaitikira akadaro 1 murume wacho varume vacho vakahurirwa hatina kana kuti tinzoti pane kisheni yakaitika vakadzi vari mudzimba kutaura kwandiri kuita kuvakadzi vakahura nemurume vari mudzimba vari kubika sadza vari kudya vari kutodya sadza nzvadzi kana mukaenda kudzimba mukanoti oti muchaona vakadzi vavo vachibika sadza vachidya mudzimba dzavo nevarume zvotinetsa kuti kune varume vacho vakahuriwa mahuriro akadai zvinhu zvakazara nyika yese vanhu vari kumukana nevakadzi vavo saka ticharambirwa vanhu chacho chi tachishaya izvi tatochishaya kuti chinorambirwa mukadzi munyika muno ndechipi tachishaya byanguwe kana taiti chihure ndo chinorambirwa mukadzi zvashaya basa vakadzi vari nomudzimba tozonzwanzwa mafungafunga obva titarati hanzi inonzi editing zvimwe chokwadi imwe mungati zvinhu zvakasendwa nemuridzi wemurume akaona zvinhu nemurume wake oedhitira murume wake kuti afumuke nyika yese ino kuti murume wangu ihure nechuwa tiri kukubvunza iwo toti editing ini ndoedhitira murume wangu inini kuti afumuke zvinhu zvandakaona zvimwe zvinonyatsa kuti ndizvitaure panapa zvinosemesa saka anga akamira sei mapicture kana mavidhiyo baba kwaiti zvimwe zvinoti zvinyorwa umwe mukadzi aive nezvinyorwa zvake zvaanga akanyora nemurume wake short screen yakangonzi ka yaive foni yaibatwa maoko so yotorwa picture ichinoudza kuti foni yakabatwa pangoti screen yefoni ndoyatorwa picture yatorwa picture ndoya akanga achitendera umwe aitova mapicture chaiyo yakamira mukadzi nemurume imwe yacho handigone kuitsanangura zvainge yakaita handigone kuitsanangura hangu nekuti ndogona kuzoniwa nevana vangu nanasekuru asi picture inochisa inonyatsisa asi vanhu vandikuti ane zvachiri kundigwadza babaka vari mudzimba baba sitatakutoti hakuna kupinda mudzimba tauda kutoti aiwa akatonopindawo kaisu tiri kunze nekuti vari mukati vari kufarira zviri kunze isusu tiri kunze tiri kufarira zviri pai zviri mukati but zvashaya basi vasiwa vakadaro vatorima mudzimba tatatoti aiwa vari kunze topindawo vari mukati vachibudawo timbochinjana zvino zvashaya basa varimo mudzimba dzavo saka tinogona kuona kuti vanhu vanogona kunge vaita zvinhu zvavo vaine marizeni avaizviitira dzadzimba dzemukati hatichadzipindira ndedzevanhu nekuti kana nyaya yabuda semabudiro woona vanhu vakagara mudzimba zvichireva kuti mudzimba pamwe mune zvinonetsawo shuwa chakafukidza dzimba matenga baba taura henyu tichataura naye taura henyu chii chakaitika takangonawo mavhidhiyo isu takangoratidzwawo tichionawo zvinhu yevakadzi vevanhu vakadzi vacho vari 4 zvoti tokwanisa kuwana maadhiresi avo tivashanyire izvozvo mune makuputsa misha yevanhuzve kwauna kuputsika karere musha vana varume vavo mudzimba mavo zvezvo hazvizoita manje zvekuvashanyira hazvizoita manje hazviite kuvashanyira asi zvavakaita kahazviiti hazviite asi zvakatoitika kasazviiti saka sofa hapana murume ati aramba mukadzi wake anomurambire varipo vakadzi vavo nevarume vavo vakaenda vamasha vakadzi varipo vese vakadzi vacho saka unoti varume havana hasha here vati they accept havajaira ndozviripo ndozviri pavakadzi vavo dai ranzvadzi yenyu nemudzimai akadaro maitochi isarudzo yake handiti yakarora hure kana akada hure isarudzo yake munhu harambaniswe nemunhu iye ndiye akada hureka ndiye ane chekuita nehure rake nopangorwadza nochinenge iri hama yako mangwana anofumawo ndiwo nditete vakanokanganisa nehanzvadzi yangu vachitodzidya vamwe vachipisana mhaka wachita sei mafoni zvakazara mumafoni menyu medu hamuna tikangoona nevangu toonawo munhu achisvisvinawo achidai asi sekuona kwenyu ane mhosva ndiani vese ane mhosva
vese vane mhosva sei muchidaro? Uyu akatadza kuremekedza murume wake akaita shuri, akatadza kuremekedza mukadzi wake akaita shuri. Ine dzidziso, ine nhungamiriro yekuti pagwarare upenyu. Mumwe wacho notori mukadzi wanzo asekuru vangu inini, amai vangu ndiwo ane mukadzi musoja anoshanda kuharare. Mukadzi wake ari kuincludwa futi munyaya idzodzo, achinzi ari kutorwa nevanonzi bhonzo, machiziva. Saka munhu uyu vakadzi vabuda vanenge vari 4 achinzi ari kudanana navo vese pasame nguva. But mafotos takaona kuti izobhirivha zvinhu izvi because mafotos takamaona, mafoni tatinawo, nyaya dzacho dzimwe dzavaitaurirana taitodziona, tatoshamisa kuti chii. But takaona kuti murume hake haana mhosva, nekuti mukadzi wemunhu anofanira kungotyawo ngoti kwendiri mukadzi wemunhu konotiona ukadana nemunhu ka mukazona masvika pakuti wamapicha muchitora namakisi munzeve, mamuromo mumwe kutodya nhengo. Zvinhu zvakatotinetsawo kuti akomana zvinhu izvi. Saka murume wacho anga asipo ipapo aitaurawo nezvake kuti ndiwo zvaari kuita ainzame nokwaari unana bhindura. Paakazongouyawo tingoona achingodarikawo nemota yake. Izvi atorimo munhu ari kungokurosawo nemota yake achingodarika achingoti but ino zvanhu havatonyarara, havakadzi vari kungofamba, hapana kana watikaona akakwanisa kuramba mukadzi wake. Vanhu vese vakangogara munzvimbo dzavo as usual. Saka ndomamiriro akangoitawo nyaya iyoyo, ndomanzwiro atikangoita nemaonero. Tiri kunzwa zvakare kuti pane vamwe vaitotaura pamawhatsapp messages kuti vane zvirwere. Exactly. Vakatotaura. Pane vakatotaura umwe anoshanda paGNW apa achitaura kuti inini onako iwo uda kuona status yangu wakuda kuita CHIKOMBA vachitotaurirana pape katika clip kataitoona kana mafotos awo neclip yawo yanga vachinyorana. Ko munhu zvakutoziva kuti uyu ane chirwere akutodza murume wacho, uyu murume weCHIKOMBA chikutoziva kuti ndo zviripo. Saka vanava zviri kumbofamba sei? Amazvona same apa pachangu kubva kunoitika futi imwe mai manje yonza mai dhenzi yechichichi same ndikuno kurushinga futi apano pachida nyika munhu watikatozotoona live tikazona naye kwatuku akunoita birthday party rake kwatuku kutocelebrate zvake kwatuku makore akamhena kuti angasvitsa makore mangani, vanhu vakaenda vakanofara tiri koko. Akazonzi ngaabuda maidhenzi kwakuma10 bozana vaitenga doro kubuda vanhu vakanomunganira vachitora mapicha vaidii ena nhasi tongokurukura naye. Asi chitiko icho chitika futi kuno kurushinga unongoitika nyaya dzakawanda hatizivi kuti chii. Vamwe munongozvinzoma zvivhiti imomo uri kurushinga kwadai nyaya kuti vatoriwe nhawo pamwe muri kure, dai muri padhuze muchigara muupdate kuno kurushinga ndokunoitika dzakawanda. Vakadzi ava vari kusiya misha yavo vachidanana nevamwe varume, ivo vane vamwe varume kudhara. Saka ipapo tinokumbirisawo kuti vakadzi dai vakwanisa kuzvibatawo. Nevavo varume vacho vari kusiya varume vavo, vari kusiya vakadzi vavo vachitora vachitora vakadzi vevamwe. Asi maybe ruzhinji rungangoda kunyatsonzwisisa kuti chii chakatora nzvimbo. Ini chakatora nzvimbo inanhonyanya chitozvinzwisisei ndakazongonawo zvakukandwa pai pamaguru. Pakakandwa chii? Paipukandwa mapikicha emurume nemukadzi womunhu, murume nemukadzi womunhu. Pakaita mapikicha anokwana kuita 3 atakaona. Okay. Aiwa, maita basa. Musi kuda henyu kuti tsanangura kuti anga akaita semapictures. Akangotorwa vakati vari pasaidi nepasaidi. Kozoita rekupedzisira vanga achiita yekudya. Asi fesi yemukadzi atinonyatsoisiya aiita yekusvisvina. All right. Asi tine chikumbiro kuti kana maakubudisa ngatitsudze varume vevanhu nevakadzi vevanhu. Kana vachida kuita zvemishanga vaite zvemusha, kana vachida kujoina isisu kuchipfambi ngavatijoine tizive kuti takawanda sei nekuti vari kutitorera makastoma. Sade zvedzimba ngavatijoine tichiziva kuti mahure takawanda.
kwete iyi yakanzi Drewmas media. Mune Zimbabwe ndicho chirongwa chatakupai ndofunga manzwa vataura vakasiyana-siyana. Vamwe ndeveukama vanhu ivava vakaita zvisakaitwa, vamwe ishamwari, vamwe vanongoriwo vagari venzvimbo ino yerushinga. Ndofunga mavaona vana mai vemusika vataurawo zvakare vakati aiwaka isusu tanga taakutofungidzira kuti varume ava vakuchiramba madzimai avo, isusu tobva tapindawo mumba. Asi chikuti shamisa ndechekuti hapana kana akaramba mudzimai wake, vese they are happily married, forever married, varimo mudzimba dzavo. Manzwawo zvakare imwe hanzvadzi yangu yataura kuti aiwaka imimika musaite zvekuda kuti kiya kana muri kuda kusiya dzimba siyai toziwaka kuti kubasa kwedu isusu tawanda, totoziva kuti muri macompetitors, kwete kuda kuti nyepera muchiti muri madzimai ana akaroorwa. Naizvozvo kandonhau yatanga tiinayo zuva ranhasi muri yeZimbabwe tonga itinzwe munoti mhosva ndeyani? Mhosva ndeye madzimai here ari kuda nemurume uyu, kana kuti ivo vana baba vari mudzimba havasi kugutsa madzimai avo? Hatichazive kuti zviri kubva kupi zviri kuenda nekupi. Rangu zita ndinodzi Andrew Neshamba. Senguva dzese tinokurudzirai mhuri yeZimbabwe kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Mashona Central Paris ino iri kutora number 1 pazvitiko. Ndofunga munotondera zvakare nhau yatakakupa yemabonga ari kuwanikwa munzvimbo ino yerushinga, but tadarika chimhanda bhodha neMozambique kwaigara sekuru Chiyokoto. Makambozviona kupi kuti bonga katsi inotaura vanhu vakutya kugara mudzimba? Mandichisa abi yangu. Senguva dzese, don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.